Regardez. Amen. Regardez. Amen. Gore. Toka. Regardez. Amen. Jésus va vous dire que vous avez baptisé le roi Johan. Kuti nindi gozo kupindura indipindure mivudzo ino kuvunzai. Rubabatidzo rwa Johani rwakabva kudenga here kana kuti kuvanhu. Ivo vaziva kuti rubabatidzo rwa Johani rwakabva kudenga. Handiti. Asaka vakaona kuti no nokuti vai rizena vaiva vanyorika navapirista. Vakaambe tadare ravo vakati varume todaira tichiti kudini. Tikaita mistake tikadaira tichiti rubabatidzo rwa Johani rwakabva kudenga. Uchativunza futi umwe muvunzo. Kuti kana rubabatidzo rwa Johani rwakabva kudenga makaregerei kutenda. Haleluya. Amen. Zvanzo vita mashekete. Rukare. Amen. Vadzosa nyaya yacho manje. Vavhiringika. Padare rava vatati vadzoka kuna Jesu. Havasati. Jesu wakangomira ko, wakamira muvhunzo wavhunza vanhu. Ivo vagara dare, vapadare manje. Imomo mutembere imomo. Ndokubva oti kudi. Hamba kwa 6. Mutsanga wasavata. Eh. Mashokana ba 6 anoti. Anoti. Asikana tikati kuvanhu. Asiwa rumini, vari kutaurana kana tikati rubabatidzo rwakabva kuvanhu. Vanhu vose vakati takana mapwe. Vatinorohwa navanhu ava. Kuti vanotenda kuti Johani vamuprofita. Nokuti vanhu ava vari kabvuma zvacho kuti Johani vamuprofita zvachose. Kana tikati zviri rwakabva kuvanhu tinopuwa mhotora navanhu vanokuti vaiziva kuti rubabatidzo rwakabva kuvanhu tichatekwa namagwe navanhu ava saka vakazodi nambarwa 7 yes vakapindura vachiti ivo ndokubva vapindura Jesu vazova brave enough manje hatizivi mhinduro yavakazobva kuna Jesu ndekuti rubabatidzo rwaJohani hatiruzivi kwarwakabva what a jalo answer. Aga pindura chiti kudini? Mashoko pina anoti. Dare ravo ratopera varangana. Moyo varangana. Ivo vatorangana. Jesu wati kana imi muchiti imi munondivunza ini Jesu kuti njero unodzwanepi? Uye wakapuwa nani? Handiti simba rake rwakaripuwa nani? Jesu kuti handikudavidzii. Ndichatanga ndakuvhunzai muvhunzo. Kana imi mandidavira muvhunzo wendinovhunza, ndichakudavidzai. Ndinokuvhunzai muvhunzo womunoziva nomunhu womunoziva womakaberekwa naye. Rubabatidzo rwaibhabhatidzwa vanhu narwo naJohani rwakabvepi? NdiJesu wavhunza. Vaibvunza vaivavapikisa mandiwo navanyori zvamakaita imi mune muchinyora imi. Kusarudzwa kuti unyore kuti vakatoona kutoti iwo wakadzidza unogona kunyora nokuti mukasarudzwa usingagoni unokonewa spelling yard unokonewa veva vanhu vanga vakadzidza asi brain yavo yakapedzwa naJesu ivo vavhunzwa muvhunzo uyo chinambe kutoidavire Jesu vakashayiwa anza hanzi vakatanga kutaura nadare vakati varumei kana tikadaira munhu muvhunzo wavhunza tichiti rubabatidzo rwakabva kudenga uchativunza futi kuti kana rubabatidzo rwakabva kudenga makaregerei kutenda. Asi at the same time tikadavira futi toka tikadavira tichiti rwakabva kuvanhu ava vanhu vatinoti ndo vakauya nerubabatidzo vachatirova saka vakasitaka kusvika vati zvakatonaka ndezvekutomudaidza feya murunuri ndikanzi mambo muvhunzo wamavhunza zvakwadi hatizivi kuti rubabatidzo rwaJohani rwakabvepi. Saka vapirisa pakudi. Saka vanyori pakudi. Vasingazivi kuti Johani vaibhabhatidza muzita rani. Vasingazivi kuti rubabatidzo rwacho rwakauya ruchibvepi.
Hallelujah. Amen. Eh Jesu ndokuti kudi. Mashoko number 800. Eh vabuda pachena vati atizivi. No Jesu akati kwavari. Kana munhu asingazivi unobuda pachena kuti handizivi. Vakabuda pachena vakati atizivi. Taiona dzimana dzimabatidzo atizivi kuti mabatidzo vacho vakabvepi. Yangu dei vaiva nika information kuti mabatidzo vakabvepi. Anzi aiva yakati atizivi. Nemhaka yekuti vakasevha mashoko vakati kana tikati vakabva kudenga tinonzi makaregerei kutendeuka. Makaregerei kutenda kana mabatidzo vakabva kudenga. Kana tikati vakabva kuvanhu tingatozonzi vanhu vaya vangatitaka kuti munotisisa kavo takaenda kubabatidzo. Hallelujah. Vakati atizivi. Atizivi takangomuona vachibabatidza atizivi kuti mabatidzo vacho vakaenda kuvachipipi nyango. Vadzosera kuna Jesu kuti awengo babatidza vaisa tiziyi. Iye woti kudi. Number 8. Jesu woti. No Jesu akati kwavari. Jesu woti kwavari. Neniwo handika kumudzi. Nyana chinika kutaura. Sibara ndinoita naro. Gara basi. Rugari. Amen. Rugari. Amen. Jesu woti kana imi muchiti imi hamuzivi imi. Because vati havazivi chinhu chavanoziva. Vati havazivi. Chinhu chavanoziva. Vanoedza kuziva kuti babatidzo rwaibabatidza naJohani. Waibabatidza muzera babatidza mwanakomana. Handiti. Iwo akanga agara ataura kuti kune urisure kwangu. Kuti ndikagona kukumura rukanza rwetsoka dzake. Auya Johani unoti uyo ndiye wandaireva. Johani wakabuda pachena. Waibabatidza vanhu muzita raJesu. Rubabatidzo rwaibabatidza narwo. Zvazvisiri zvapano panyika. Waibabatidza nebabatidzo yokudenga. Nyangwe dei akanga asina Holy Spirit nokuti Jesu wakanga asati auya ndiye Holy Spirit yacho. Hallelujah. Amen. Asi akazogamuchidzwavo nyangwe ne Holy Spirit yakagamuchidzwa kuna Jesu asi akauyawo through Johani nekuti Johani ndiye wakanga akabata Jesu kuJorodhani. Hallelujah. Amen. Hatingomusaidhiraini kungoti Johani haana basa nekuti Holy Spirit ichiuya ichitadzwa kuvanhu yakauyawo through his hands. Ndiye waibabatidza paJorodhani kana zvasina Holy Spirit mweya mutsvene wakagozwa paJorodhani ipapo sei. Hanzi Johani waibabatidza nemvura. Jesu unoti pano pava kuti munhu ababatidzwe nemvura nomweya. It was not a problem. Johani haana kupuwa mhosva, haana kurepa. Johani waitobhabhatidza mweya mutsvene uripo, asi kuti mweya mutsvene wanga usati wabatidzwa. Nekuti rubhabhatidzo rwakati zvibabatidza narwo Johani rwakanga rwabva kudenga. Johani waishandira denga. Oda dzaiitwa naJohani dzakanga dzabva kudenga. Ndosaka mweya wakauya ukaonekwa gore rikauya. Halina kuuya kuna vamwe varume vakanga vari kwavakanga vari. Gore rakauya rikauya paJorodhani. Pakanga pana Jesu Yesu achiti ababhatidzwe. But Jesu wati waiti ababhatidzwe naJohani. Meaning kuti simba raMwari richiratidzwa. Johani une full report. Ndiye wakatozoti kuvanhu. Tererai munzwi. Utanga kuti ndiye Mwari, ndiye wandaireva uyo, ndiye wandaireva. Waitoreva physically. Asi mumugore makazobudavo shoko. Rinoti uyu ndiye mwanakomana wangu, unodikanwa, wandinofarira. Hapana kuonekwa munhu waitaura. Manzwi akanga achitaura. Aitaura nokuti Johani wakanga ari paJorodhani, achibabatidza Jesu. Saka hatingangotori Johani kuita munhu usina basa. Johani waitaura zvakati zvibva kudenga. Johani waiziva zvokudenga nokuti Johani wakanga achibva kudenga. Hallelujah. Amen. Rugarwa nemiwo. Amen. Johani wakanga achitaura zvokudenga. So these people were stupid enough kugonwa kudavidza kuti rubhabhatidzo rwaJohani rwakabva kudenga. Vachingoti yakakizwa kuti kana maiziva kuti rubhabhatidzo rwakabva kudenga, makaregerei kutenda zvokudenga. Ivo ndokuti chauti tingapuwa mhosva yekuti makaregerei kutenda. Vedzo ndi zvemambo tazvinzwa takatokanganisa tochitotanga pano kutenga. Handiti. Amen. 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 Iwo akamboripo wana. Pai kudai straight anzai papa zvatotimitsira unyamwisi. Vamwe vedu vangatodini vasikatozi kuti simba raJesu raibva. Uye kuti wakaripuwa naye. Mwari wakadanyika akaipa kumwanakomana wake. Akatuma mwanakomana wake panyika
kuti afire nyika kuti nyika iwane upenyu. Hallelujah. Amen. Wani namba two vakazoga mchina mwana komana iyeye wakanga bva kudenga iyeye vakagamuchira tavatoze majetekerere. Mind you mwana mengu ini newe kana wakaita rombora kanaka kugamuchira Jesu samambo nomponesa vakango gamuchira Jesu simba iro rakadirwa mavari riri kubvunzwa iri kuti simba rinobvepi. Simba la Jesu raita nharo zvinhu rakabvunzwa kuti rinobvepi ndo rakanzi pa one number 12 kana mukagamuchira Jesu ndinokubai simba iro ndino simba racho riri kutaura nezvangu neti rinotovamo ndoro ndikushandisa ndoro wakushandisa mazoro kavhura mberi ndoro rinokuvhurisa kusimba iro rakadiri ndoro wakagamuchira mambo Jesu wakagamuchira Jesu wese wakapuwa simba kana ukationa usina simba iro hauna kumugamuchira. Vakomana we vakomana asi vakomana simba simba raunoita naro zvinhu rinobvepikirwa uye wakaripuwa nani dendaivani Jesu ndaingoti simba raunoita naro varume iri musanetseka simba rangu rakabva kudenga uye ndakaripuwa namwari ina think ndiyo straight answer. Jesu wakaziva kuti nyange ndaivataurira straight answer ava vanhu vakanga vasingatendi shoko iri rakanga ratoparidzwa kare vakasatenda moyo pamini shoko rakanga ratoparidzwa kwavari naJohani vakasatenda kubva kuvaprofita vakanga varipo kare vaingotaura nezvaJesu vaingotaura chozivisa simba iriri through prophecy vachingorisevenzesa ava vanhu vasingangozivi kuti chinonzi prophecy chii simba rinosevenzesa profita rinobve ndozve zvinoreva. Jesu vakavavabvunza mubvunzo uyoyu kuti zvinobetika zvine chokuita naJesu zvinombobvepi kubhabhatidzwa kwevamai bhabhatidzwa kwaibvepi ivo tsvatarira vakona kuziva kuti kwaibvepi chero dei vaiziva asi vakatiya kuaosa nokuti vanhu vanogamuchira mazorodzo asi havatendi ivo dei vakangotiwo rubhabhatidzo rwajohani rwakabva kudenga Jesu waitisaka makarekere kutenda paataura paya makarekere kutenda mazovhunduka simba iri inoshandisa ini nhasi nokuti Jesu ka ndevaitodira simba irero kuna Johani ivo vakarega kutenda Jesu azovapo vakamakisa futi pamwe pasina kundinakisa imuvhumendi yacho mutanga imuvhumendi zvaakanga vari panze havo Jesu ari mutemberi achiparidza ivo vari panze pavakapinda mutemberi vakaregere kungogara pasi sokugara kwaita mashekete nguva yapinda muno vakadi kungogara vakateerera ivo vapinda vosenzesa seniority yavo vomisa unoparidza kumubvunza kuti zvauri kutaura izvozvo simba unoriwanepi haana kindira mberi achiparidza nokuti wanga apa question time chinamudi kuti aparidzire mazina ekanga ari mwanaaaaa vaa vakatanga kuchitaurirana naivo kusetisifaya ivo musaona Jesu akaita zvokugurisira kudavira havana kuita zvinhu zvakanaka vakadai vakamira Jesu akapedza ako zvekuparidza vaizoti vauya uye kana usingatendeuki unozvibvunzirei kuda ndaona umwe musikana muno pano musikana here pano musikana mwana uyu wakanaka munomuona kuda ndamufarira handiti kana ndisina kumuda what is the reason yokuti sisi makadini unobva kupi munei ndinozvibvunzirei kana ndisina chandafunga paari asi kana ndabvunza mibvunzo ndinoiwata asisi ngangoona sendarikira ndasarira yangu zokutasamasakara andakuona mwoyo wangu wakwe iye wofadza wanoti mwoyo wangu wadini aozoti chimbomira ndichambofunga hangu kana akazoona kuti zvakanaka kuti adanane nenifundeni unotondoudza vamwe vako kuti ndine mukomana wangu akashatugarechingaita kuti ndibvunzebvunzo pane zvandada pamwana uyu ivo vaingobvunza kuti ndoka kwacho vasingadini vasingatendiwo
Kana umwe wati ya kutoka na musikana wati chata. Sabaza hebe sena. Mwenye urazamba. Otuma jimwe jimwa yoti nani kwa musikana wea kwa nikia. Uyo ndota. Funde. Kwa kana kaya. Musikana asinda kufarida. Iyo unyora uchapu.